Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. I'm sorry, Inda yuenda dokerero iwangwa dokerero mimi kwa ipa inini vanda ndati maspera sei wangwa kumberi kwangu beda kumanya kwa bata siwe vaifamisa zvokusaita se ndisava bata pamsaka pekunge kumashuro initira zvekutengesa ndinotengesa muriwo ma chicken curry ndakanga ndavabvunza mari ndakatanga kutumira mwana avanhu zvakapindura H2 ndibanda ndavabvunza ivo ndavanyorera message mufoni saka ndakabvana namumwe wangu akaramba akaita se akanyarara ndobva ndati ko hamisi kudaira hanziko bva wandizvoni zivai zvamafambiro ndikati zvandafambira zvoyasi ndataura chinhu chakaipa here bva wanditi amai majaira kuita zvinhu zvisina basa rese panguva dzenyu zhinji maituma mwana muchindibvunza imhosva here kuti kana ndisina mari inenge iri mhosva here bva ndati saka ndizvinosvika kusvika pakuti mubva mari makandinyararira here mari yacho sidiwa hamuna kubvira mauya kunipa mari yangu indoita zvinhu zvekutengesa munongoziva kuti bhizinesi pamwe inenge iri $50 chikwerera muchaiwana ndakabva ndadzoka kumashuri ndichitenderera kwanga vari ndakati dzidzisai murume wenyu zvekutaura amai vakabva vaita hasha vasvika bwandoka chichamubva wandirora ndakati ati zvatozvemaoko vanaona kuti ini ndakutokurirwa panapa ndakuda kutoita se rona amai ndakabva svika pakudzoserana ndakakakurira kusvika ivo ndakazoshandisa kakwaya chipepa chindizvoni manhingirikina makwirirwa dare ndakazovakurira saziva ivo ndichida kumhanya saka mazofambisa mabasa mamaenda pamberi pavo mukataurirana mukabva mazoti iwe muromo wako udzidzise aiwa ndati kumashure takange tambota ndakafunga kuti maybe mbiyanga nechigumbu nekutiwo ndamuti masitera sei aramba akanyarara kana kuti akafungei handina kuziva pfungwa dzake asi ndakazoshamisika kutaura kuti samba chakuya chichinhu zvenanzi ndakavataurira nemuraramo wangu amai manzwa zvataurwa nevamwe venyu zvamakarwira nokuzorohwa mazvinzwa amai ava inhema dzavari kutoreva handina kana chikwiriti chavo asi ivo ndo vari kunditi vakanditi kuda nemurume wangu ndikana tikabvunza vakayandiwa naamwene vangu vakanzi tiudze kuti madhire vakataura murume kuti makajara mudya nemurora wei makajara mudya nemurora wei nadhiri nhema vauya tibatsire amai tibatsire chama chaidzima chaida kudya nemurora wenyu chichi vaiti mimi kudana nemurume wangu saka amai vakadonobvunza kuti marwireiko vana vangu vaida kuti ananzati vagarisana vavataura kuti makajaira kudya nemurora wei mari yamunopiwa nemurume wevavo muri kudya neamwe nevenyu amai tibatsire panyaya wanao wawakijamao ndani kuyaona tukauta menda huo nchi ni mabia huko kata kusikia andro kutondana na nchi ni mumu wao antera kwa nchi kwa antera kata si abandro raiko na kumzolea ndavita kwa
Pada itu semua pada panana kamu tahu, banyak banyak. Pada main mana malu itu masih, kan aku jadi tu aku sih saya, aku jadi. Ame maka pusat jadi, maka jadi aku beri baru orang, aku pakai mana, aku pakai jenis, aku juga aku pakai. Anu orang orang kita saya, kawan, dekat tuan tak bahasa mana. Ini tidak ada aku beri baru mana, nemu. Di situ kita aku yang mungkin bahasa aku beri baru. Nakan sudah rezeki, kita bahasa mana? Nakan sudah rezeki. Pemuro apa? Nanti kita harus waktu pemuro. Pemuro apa nak masih? Wabata buntu yere, wabata yere. Ichi, cipta ko sampai deh, coba bata. Kudu sotin dah pun bata. Maka jadi macam sudah pemuro. Pemuro amu nasi nggak buntu deh. Papa ko bona buro ya demo. Tukang jadi nolo. Ya tahu kita bahasa mana? Manfaat lagi, cukup baca sih, cuma nawa. Mereka sudah nyampe. Bergai paling pasti siang ini. Yawa ambu ya wacicau, bat, maka wacira pun. Gitu. Arah kau masuk. Awak kan ada punya. Tu bawa cewek juga. Awak wacicau, bat, tapi family dan. Nakana direction ci imecheti ndakada kuzofambisa kuti njira ite sei ndiwa bati ora icho ora mimi matopeti magareka chopeti imi michibotudza iwo kuti makaroverwa kuti vei mai avakaita zvokundiwandira saka nguva dzandakada kuti inini teto kuti mashure kwavo kunenge kune munhu akude kunosvika ndopa vakangosvika vakati wakajaira iwewe wandifuisa mumba kwangu iwewe kuda kubata kudare nemurume wangu achidungajo saka nguva iyoyo handina kuti attention ndakabva vandidoneza vandiwisa pato ndingachivanga kuti apa handina kukwanisa kuda kuenda kupolisi kuti murume wangu nguva yacho anga asina handina mai vakatora chishambuka ndiro handina kana kutombovadzorera kana kuvaita sei handina atomanyepa vakuitawo mai manzwa here zvatorwa naamai vakuseri pamusoro yechangamiro amai azvishokumba vakauya asi mashoko acho akunditaurira handichamanzwisisa asi munofunganisaizi naamai ava vangagadzire nyaya vaugadzirira nini ndinotenda tivavakidzana mai nini muzakushora kurapeta murango munyoro mashoko atatukuona kugara mazwa munhu kana ukachenjera zvako chiyapa tinoita toprofita kuti atotopedza neuga wada kutanana newe aiwa tiri kuziva dai vanga varungu taitautana nawe vamaona neatinoita pabari mima maita musapokani kana zvinhu zvaitika kuti manzwa kana muine mafungiro munhu ari murume wakanofunga kana akakuona uchitiaa mumba mangu muno uchikukodzisa chindouyu munhu kana mafungira maiona achiitika musadzvenge nyaya tautiwati pane nyaya kana ichikureti kana ichi hapana ava mai avazoya vazobvunzwa kuti vakidzani mega mega chii chikonzo kuti munhu vakanga vaonei vakuona kuti chii chaita kuti vanhu avarovana anditi kozi nyaya yekurovana kuti bvunze kuti nyaya yacho yakabvira papi aiwa mai nokuteera munhu mashure so osvika umubata munhu iyoyo otanga kutaura naye marovana ipapo aiwa mai nyaya yechokwadi agara tavainzwe nyaya yapashakambere amai ava vaneidire kuti vakapretenda amai ava ane zvifunga vasvika kunga muredu vakazati apa paita mhosva ndinoripa rega tichiya ndichiti chikwereti inoti chikwereti hapana asi amai vane muromo wavaitaura kuti mutande murume wangu asi vazoda kwamambo vakunoripa murume wanu ndopaipa kuchinja mastatement kuti aiwa chachikwereti tavainzwe ndachitaura kuti nyaya yangu yapera ndadzwa amai avachidakarovachi ivo vachizoti ava takarwisana takaita sepatina asi nyaya yatinaii ndekuti amai avabvuma kuti ndakarowa munhu chongotonga nyaya iyi ivo kana vachinga vazorwadziwo kuti avo vakaresera vanokurorawo dare rakaita se ravo ranhasi vabvuma kuti andakarowa munhu vanofana kuipawo mutongo ndakaita sei takatanga chirovana ndakazomurova ndikamugurira samini kuti makarwa ivo vasina makazowina ndimi saka makarwa munhu
Mode vame magaro makurira. Aitotanga kuti vagore mari yako yakari. Chechitu mhosva ndikuni dare roboti mushakataini. Alright. Guru wa maya. Mamati. Wazokuza kuti kuti chitaura chakanyanya. Ava vakatodza kuti ndakarohwa namai apo machiti kudanana nechi nemurume wavo vana avo vapedza ndiende ndinonzwa kupi ikoko ava ndakabva vasiya kumba vandaenda vandanotana namai apo amai apo vakataura handisi kuda kuzwa chekutaura nanini nekuti imume vakadzima vakatirwa vakatiratidza chimoto chavakatobaya chobaiwa koriyo kudhara ndaita zvakaipa ndakuitirawo patani kuenda pandikwenda sekwanokwanisa ndokuka ndakasunga ichidzokera kubasa amai avo vakazondisira meseji vakatitsanywa vakati zveimukwasha ndakatiti panyaya yeduyo ndokumbira kugairotana nani. Munayo meseji? Ndinayo. Tori. Meseji aisenye? Pamusoro chakamira. Ava vakakundira bamukuru. Kuritsa meseji baba. Patama kurova. Ijaisi pamusa kuudza chichipomwe. Tony. Anda bati okay ndazvinzwa vanoti apa ndo pakutanga pakati ndikukundira kutaura neni panyaya yakaitika mandataiwa ende motaura nevanhu vari kupi vari kumbe kunyedzo dzine hamba hadirechi nazo kana ndimapedza nekomozondiudza zvamaimarirana ndobva vazondisa meseji kuti ndaenda vati okay ndazvinzwa ava vanga vakuguma mhosva yavo iyi yakaenda ndatisezvo ini ndakusimudza musoro ndakuenda kuni. Alright. Amai mude chiva kurohwa kwenyu. Ini ndotanga kuda mari yangu yedare. Iyo yagara kwenyu. Chechitu ini dare ndikungazoti mhosva yakadai inoripwa sei sezvo vaise mbudzi 3 amai avo kutuka kurova nokunyepa zvese. Mbudzi imwe chete nenda kuchidhorari mbudzi 3. Tatoda 150 musi wa 5. Vanhu vevanhu tachajara dzimwe dzenguva imimopa kuti muwe kudare munhu uyo hasi tabhadhara tiite polapanizi makonyarana dare unokuwata zvinhu zvese vazobhadhara mudzimba ikoko asi vanoda kubhadhara munobhadharira munodare munomupa descredit ende munosaina amene plus mari yedare nemari yetransport munhu yaafamba dai musakuita noise musakurwa dai musipo pano dai mari yokuti tingahuku dzimba dzenyu nyepa yame mari iyo huku dzidza tengesa pakutuka pakutora nhamo ndinogara ndambotuka makarova cheche ndakuisaura zvokurwadza izvozvo ndakuisa mupudzi 3 pakaona pakumbira regero mashoko amusataura anoita kuti imba yamai avo igare ichipfeka inoramba ichizunguzika noita kuti zvinozotaurwa neamweni amwene vakazouya kumba kwenyu machiva kugadzirisa sevana ati mimi makavatambira teereraika vakatambira zvisirizvo zvinoita kuti neve mwana vaitadze kugadzikana munhu wakumbira regero munhu wakukuwadza zvinoda kuti boso hapasisina inotora division of guilt kono wenda kumbira regerero wabvuma wabweka achikorekore wabweka
nefoni namba dzavo tomaisirwa ipapo kutekola pezvinhu unogara ndau maita basa amai musofaiti motigira mari yacho sofaiti 150 kana kuti kudzi 3 nemari yedare nemari yavo yebhasi chienda ikumba Simon Kijon. Simon Kijon, are you ready?